Imi madokwana muriko here mimi ndoipiko yamunenge muchitiitira iyoyo hamuko imi madokwana maiziya? Saka kana makuti inini handiko makuru ari kunozosara anani. Ini ndakashayika Sauro saka hakuna arikozve. Azviko unokwata iwe. Handikwate ini haga mugaga. Unokwata iwe madokwana. Anokwata ndimi Sauro. Haiwa matyira mukuita mabhebi this time Sauro ka. Kwaya. Matichite sei isusu mayuts kana imi maghetto commander muchikwata so. Iwe putseke maniwe. Ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Daidza Jesu kapachiri pedyo Germany nekuti makunyanya kutadza maiziya. Okay bo, rega ndikuseterei pena leadership. Makangopotsa pena iyo chete ndobva ndazoita hamuko. Mune muri timu riyari. Hona muzukuru yomadokwana heyi. Eka, ndonyaya yacho yatikutaura nezvayoyo mukuru, right? Attack. Aiwa, but iwe unofanira kunge uri kuganika madokwana uchindikrosera mabhora ese kandi chigohwesa waibata. Mudhara, indokwana papi nini? Honaika Sauro, vamunoti vazukuru imimika kwatiri ananga tori mamhomzi machembere chaiwo. Saka hapana kana mabatsiro andangambokwanisa kukuita inini. Wazvionaka kuti unokwata huko? Handiriko ini Sauro. Alright, handei kwacho. Boyere sistrani muri kuita sei pedu pai? Hai, muri sei? Bo. Hazvina kana kutombomira mushe wena. Mukutaura kunoko here? No, ndiri kutongogaya hangu ka. Pakaipa wena. Totongomirira mudhara wangu tonoti anenge achiita sei? Pakaipa wena. Because kainini ndaida kupa baba Harare ka kana Levos. But mudhara wako kakazongoita dzungu waiziya. Akati ngatipeka Freeman. Mudhara wangu hamuzivi here. Anongodhipisa asina nabasa. Ndakamudza kare sere kuti ngachiritai zvemanama izvi. Asire nindi pano maawadzi. Akuti yeo chiri mudiki. Imbofokasa nekumaneja plantation ere kumazoweriya. Dhedhe vanobhohwa umana. Madhara anonetsa waiona manje. Izvezvi mudhara wako kandakamudza kuti ndipe Pablosi yandirane akaramba kuteerera. Kungoti hazvo kandi Blazman vangu asi vanodhomoka nguva hombe. Zviko zviye. Imimo mukuru munobhohwa futi. Tachifanira kuya neChrist lapanapa. Imakuti ngatifambe netsoka timbotwasura makumbo. Zviriko here izvi? Ndakutodemba hangu chandakabvira kuJosa. Uri kuketa pandaigara kuJosa pandaipa vanhu maawadzika. Ndaisaita izvi zvemagurupu izvi. Uyu muchindo wokufoyo ainzani zviye. Ndiye BBC here. AKA. Iyeye aitogara achindinetsa kachiti airimani tombondikwanisaikwaniseiko pamaawadzi. But ndakatongomurambira dzungu rake ka anga asiko. Ipapa dai ari mupenyu kandaimufonera waitongonzwa kakupurata Afrikaans yake ka. Akutongoti vaiprat. Naye namukoma, excuse me. Chitombomira kamuzukuru tiri busy. Madokwana mati toita seiko pana Dorcas moyo. I think our mother ungatwasiye vakadaro Sauro. Uneshuwa herewe momuziya yakambobuditsa dzipi 2022 watabva uyu. But ipapo mune point mudhara. So maybe taifanira kupa kana Baby Doni, kana Lady Squander, kana kuti aniko. Naimi. Asi ndimi munoita zvemaawadzi. Serious imi ndoda kutozivawo. Aiwaka, hatisirisi tinoita zvemaawadzi. Ana ambuya vedu ndo vanoita zvemaawadzi. Iwe muzukuru seko uchivhunza zvinhu zviri pachena iwe. Uri kunzwa tichitaura zvekupa vanhu maawadzi iwo wakutovhunza kuti ndimi here munopa vanhu maawadzi. Shuwa here. Saka nhasi it's my lucky day sham. Ndafara ndokumbirawo kutorwa maselfie nemi ana mukoma. Regedza tipedzeka nyaya tiri kutaura panapa toona kuti tingaita sei. Wow, saka ndimi makatopa Freeman here. Inzwanzwe muzukuru isati uye pastage kuzokupa maawadzi ka. But behind the camera ka. Tisi tinenge tatoita kuti zviitike izvozvo. Mudhara wangu inini ka ari blazo yedikezi yangu yandinayo iyi. Ndiye nama wacho mudhara wangu inini. Saka ndiye anosponza zvimasini zviya zvese. Madrezi aya evanhu vanenge vada kubhuruka ka tisi takatoadesigner nekumabhadhara katakaenda waiziya. Mahwani. But dikezi padrezi riyariya rablanketi mother riyariya hamisi makanyanya here pai. Zviriko futi. Kwemadokwana pane drezi rambuya Pearson wakazonyanyawo pai kubva wagadzira drezi rekunge munhu arikuda kubhururuka zviriko futi. Aiwa Sauro, ukona pana mbuya ningirikine pai ndadongobuditsa karidhimu chete kuti shiri inozongofa ndosaka takagadzira drezi rine zvimafeathers. Saka muzukuru boy here? Handisi boyini. I feel like crying like now. Ndoda ukamuzondiso pamanominis emaawadzi anotera. Ndoitawo zvekuimba ndonzi Empress Fire Lady Queen V. Zviriko here izvi? Masita 77 ramana. Manje kana ikukusponzana kwachitosponzana sei pakadai apa. Imi mother imimika. Naiwe mwana iwe, mother ndiyani? Unoziya here kuti ndiri mwana mudiki inini. Ndakatobva kusvitsa 23 years last week inini. Muzukuru uyu samutedzere mufana mudiki anonetsa uyu. Sauro. Putseke mani iwe madokwana. Saka muzukuru wati unoda kunominate kwawo here gore rinori. Please. Saka zvabva zvaita zvakanaka kamuzukuru.
ndenchida kuti ndikusoteka iwewe then wondisotawo takaenda waiziya. I'm lost now. Please explain to me. What do you mean naye mukoma iwe? Mzukuru uri kuona inini ndiri gentleman ka handivanze. Uri kuona inini, uri kuona iwewe kudhara ikoko saka uri type yangu waiziya. Ende mimi manje madhazika kana makangobata dikezi yangu ibhoka ndaona ndima tineta kutoisa ku cutting and designing. Ya, une point ipapo ka. Kana zviya ambuya vaive vakaresign handiti. Vakaresign. Ko confused makaregere uko kumunominata naimi boys. Anojairira uye. Ndakamudza kuti titengerewo chibhodhoro kapatakaenda kuEurope last month akaramba gaya. Saka ndo maitiro amunoita zvinhu zvachona naye. Obvious kamuzukuru ukatitirawo something katinokuitirawo something. Hakuna kamunhu watinopa ma-awards watisingaziveka. Tisu tiri kuchimhanya ende hapana ka. Koinzwa kamuzukuru, ndiri kutobhowekana ne... Asi mukundida here naye ras celebrity. Inzwa ka baby, handiti wanzwa inama kuti blazi yangu here. Saka iwe baby kandiratongoti ungondidedza kuti dhedhinama takaenda. Ndiri kutokuda kamuzukuru. Okay, neniwo. Saka kwangu here kana kuti kwako. Imi mata imimika. Saka musikanotombotanga marambarambawo. Zviriko here zvamana? Right. Here you two fucking second hand. What are you doing here? Iwe mudhara garwe mani indava une wrong timing iwe, Anyway, endaka mudhara ndozokubata waibata. Iwewe mudhara iwewe. Chine iwewe. Hauzorore nikisi. Everyday unongochingorwa zvimasasika muraunzi. Tofarira kupi isusu maghetto youth. Saka muno munharaunda munomurota munokana mbavha kana mhondoro something zvokuti unopota uchisungawo. Because itsomu ikai. Haiko. Kana ofu zvayo Kingman. Asi manebharukaza mupuhwe ofu kani. Ndianiko ivavava ava. Asi bodyguard renyu here. Hey, you need to go. Speak big, I can't listen. Inini manje. Ndeta bodyguard read to these little fellas. Guys, balance me here. What's really going on now? You are rumboite ene mana wayo. Imi officer madima enda kwa muri kuenda. Manzwa here. Now mana. Rovai pasi mudhara nebharukazi. Ya, kuenda hangu ndichaenda ka. Asi wakomana muri kuyere mimi. Are you coming you trouble causers? Irisi mudhara irisoka. Indava kani mudhara iwewe. Wakatumwa here iwewe. Baby, don't stress usamutedzere kamudhara uyu. Ndiye ari in charge of security kakunama uko. Saka pane logistics dzatanga isati tamupedzera. Mudhara kuroko iti dhaka. Takanoonana mangwana waiziya. Nama ichi. Makaudonzi each and every Friday ka. Munofanira kunge muchiuya ku police station chi kuzomakisa charges plus community service yenyu. Muri kuzera wakomana. Amusati kama pets. Community service. These two criminals ka, they are doing community service chi kaba kwedu. Ko vakaitei naimi. Baby, nzwa mani iwe. Shut up. Uri second hand zveshuwa. Naimi officer, vakaitei vakomana. You see these two trouble causers. This one big head one ka, animsoro mombo and rasta. Last time she come to see bitch cry, then she steal frogs. How can you steal frogs? Frogs? Frogs for what? Vaida kuno biga ka. Kuba huku mbiri mudanga masibinage. Musuchi watakana masunga. Takarisika chi vachigasada chi nokuza chana idododzi. Apa kapa vatonyadza vodzi kumakotu. Ayo mudhara iwewe karika ndikulaine banga. Mudhara uri gatsa iwe wanzwa. Uri mbibha pazvinhu zvako iwe kana wazogara. Handei triple. Zvaendwa. Ende hamunyare zvakoma nemimi kuti basa rekunyepa. Zvimarombe, zvimabora, mujoko, zvemurokesheni. Tsvage mabasa uko. Get away maniwa handina kana basa nazvo izvo. Hauna kana futi kutombonaka get away. Rivi maron. Saka inzwa kabhembe. Apa kapa uri kuona katogona ku uchitoona kudaso kabhembe. Imi baba imi mukwane manzwa ka. Munondoona seklasi yenyu here inini. Munondipei imi nema$50 enyu amuri kupiwa kuhurumende. Ibvai pano. Fucking go. Ndota munonetsera ika imi vasikana mumalare. Munenge muchidadira isusu magentlemen muchida shiti gengaira na Chikombera. Mozodara ngodzoka kwatiri mamitiswa. Fucking go, I don't even care. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare kamavhidhiyo eduya, aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita yena wanhumi, ndokumbirwa kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona, moshare kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo inini Chikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu, tite wazhinji, tite kana miriyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ndizvozvo mabuja, ndokuditsai, ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.